Muna kundizivisa pakutora chitunha kuchipatara chemwana wangu, uyezve akachemerwa kwamusina kundisumawo kana kundikumbira ini saamai vemwana. Akarara akavumbamira mwana wangu ndiani? Tinogamuchira nyaya yenyu kudaro pamambo nechuru kwatiri kungokumbirawo kuti munyatsodzekesa tinzwe kuti nyaya iyi yakambofamba sei. Tinoidzorera kwamuri kuti mupire dare panyechuru. Simudaizwi pamusoro wechangamiri pamusoro makoko mataurirwo aitwa netsamba ndechaio kuti mwana akafira kumazuva. Ndizive kuti mwana akafira kumazuva, hanzvadzi dzangu dzanga dziripo. Mwana wayo baba anoita ndiyemini kanga aripo, saka vakamutora mwana ndobvaenda kumapurisa afa. Ndibva vanopiwa mvumo yekuenda kumochari. Kumochari ikoko ana baba vakanoisa mhiri ndobva vadzokera kwavaita vakanga vari. Pakazotorwa mwana havana kuziviswa kuti chii, vakangodudza kuti mwana ashaya mama. Ini ndipandazviziva kutora kwakaita mhokora kuenda kunesa mwana kwavakanesa handizive, pakararwa handite sei handizvizive. Changamira napekaina kanaakagumaina mwana wangu ari tinodzokera kwamuri vanzo tinhaui kutaura mukuru wekupokana wehu nayo kana kuti ndiwo chokwadi chavari kutaura. Simboti handinai kupokana nezvavari kutaura, zvese zviri zvitatu ndinobvuma, asi kuti zvikonzero zvinge zvandataura ndezvandakuda kuti ndiedze kuti ndikurudzirai zvekutanga kuti munganyatsotiitaurirawo mazivire enyu nemafambisiro akaitwa ikatererai zvamurikutaura. Ukazviwa sanzu unoziva nemashizha aro. Ini ndinoti kuziviswa kuparara kwemwana wangu ndakaziviswa naatezva wangu ichokwadi. Vandizivisa ndeve kwamusana kuisa mumochari iye munin'ina wake ndiane chitupa chakasenza. Nguva dzandakaudzwa kuti ndifambe kupinda muHarare nekwamusana kuconcession ndakasvika kuma10 kunova zvakare kune munin'ina wangu akasvikosangana naivo atezvara munin'ina ari muno. Tese tinoziva kuti ingori communication breakdown. Nekudaro pekutanga ipapo pekumochari kutobvunzwa pazvakaitwa kuti toita sei nemwana. Kati ndiri kura ndikwanise kusvika clearance yekumochari iforo hapana yanenge achatora chitunha. Ndakabvunzwa zvakare zvikanzi kurara munhu mumochari $40. Ndakataura naatendend wacho ndikati isai mwana ndikasvika ndinodini ndogadzirisa nhau iyoyo. Asi ndakaona zvaitwa pakupararanawo kwavo makaona zvaitwa kuisa mumochari seinstruction yandakakumbirwa sababa vomwana. Saka nekudaro pandikutaura pecommunication breakdown hatigari pamwe chete uye natisingazivi kuti varipi. Kuti ndiedze kuvabata ndakashandisa mubvana mudiki akanga ari kwakune muroora nemuzukuru wangu ari muno nemwana womunin'ina wangu akakazoparadzana naatezva tichitozosangana mangwana kumochari indasvikawo. Zvakare yanga iri holiday Africa Day musi 25. Zvadaro pandakazama kushandisa nhamba dzandadapiwa nemwana mugotwe mudiki dzakaramba kupinda semafoni. Kusvika muroora azouya kuma11 ndiye akazoita direct communication yandakazokwanisa kutaura nemuramu tichizama kuda kuchengetedza mwana. Saka pekumocharapo ndinoti ndaitarisira kuti atezvara vangu vachasvika sokutaura nemunin'ina wangu kwavakaita
kuti ngatisangane na9 nokuti pari zvino izvi ine ndiri kuchema panguva iyo taichema uye tese tinoziva kuti kumochari hakuna magetsi, matrays anenge achiita zvese zvese, munogona kuora vanhu, uyewo taishanda neholiday kuti vamwe vanhu vataishanda navo ndevemabasa. Uyewo apo fambai zveimini nemberi. Uyewo ndiri kuti ikoko ndakatotangirwa nevatendi. Mwana wangu ndinotenda amai makamudzidzisa gwara. Vanhu vakabva kuBindura, Shamva, Harare. Ini sababa ndanga ndakaremerwa. Mafoni aipinda kubva kunzvimbo dzakasiyana siyana. Saka pandakazovabata ndichitaura nemuramu wangu, takati ndichachemera kumba kwangu. Muramu wangu akandipindura ari muno akati, tete vari kuti panoti pangu ndopandino ndichemere, asi ndakazviramba nechikonzero. Nhau yangu kutaura inyika mune nhau yataurwa naamai avo pane pazvikunomutifesanini. Nhau iri kutaurwa naamai vakafirwa nemwana vari kuti handina kuziviswa nenyaya yekufa kwemwana. Mwana akaenda kumochari, mwana akatorwa kubva kumochari. Vanhu kana vachitora munhu chitunha kubva kumochari anenge ari kuziyani, ipapo ndinobvuma gari simboti chakaitawo nditadze kubatana navo. Ini pawanga wagera ndipasini ndaitotsvagawo nefoni, asi ndaive nerumbo rakanaka rokuti vatezvaka vamundu vakandibatsira vanova zvakare sekuru kumwana uyu, nokuti mwana wahanzvadzi yavo wagovatezvara zvakare vangu. Kana ndisina kukanganisa kunzwa, kana ndisina kukanganisa kunzwa, munhu afira ujumbo, sekuru wake panove hanzvadzi yaamai, ndizvo mwana wehanzvadzi yaamai ndo hanzvadzika, ndo ana atezvaraka, ndo kunoenda pfumaka. Ndisekuru wake ka ndiye akatakura muzukuru wake, kura kuti kana zviri zvina sekuru amai vakutoziva, kana zvina sekuru amai avakutoziva. Vasvitsa kumochari, baba womunhu asvika pamochari, ndo pavari kuti communication ka. Isusu takuti bhodhi yazotorwa yauya pamusha, ndo patiri kuda nhau isusu. Pamusha chii chakaitika? Baba mataura kuti mwana ndakatora kuti ndakunochemera kupa kwavo. Ndo zvinonzi baba. Mwana wako, mwana asiwa nomukoma wako, mwana wako rudo rwaita irworwo vamwe vanoti ndezvekwako izvi, asi iwe wakati mwana wangu uyu ndinomuchemera mumba mangu. Patiri kuda isusu makazotaura here dare iri kuti amai ava vazive kuti ndo zvakuitika kuti mwana akunochemerwa, nokuti mataura ava vakanoungana kuigumba komukoma wenyu ndo kuno musha wakaparara. Hatiti ndizvo? Kumba komukoma wenyu ndo kuno musha wakaparara. Decision yenyu yakazouya nechikonzero chokuti mwana wangu achemerwe kwangu, kwandiri kugara, kune dzimba. Ndo decision yenyu yamakaita, asi uyakugara kuchoisha, uyakugara, asi madarozvo ndo pakadi, ndo patiri kuda kuti tizive kuti mune dare here ramakaita naamai ava, nokuti amai ava pavakanga vari pamusha pakafira murume wavo havauyi vega ka, vanoyana naatezvara kuzochema muzukuru. Saka chii chakaitika kuti
kuti muzotaurana nawo pakataurirwa sei kuti vasazouya kutenderwa mwana ipapo ndo patiri kuda ipapa kuti pakafamba sei mutitsetsenurei papa. Ndinotenda simboti nevadari muse regai nditseketudze ndichiti dai dzimba dzangu nemavakiro akaita mukoma wangu iwe nobuilding yatigiri mukoma wangu akavaka pamusha akavaka anga ribhiridha aisikana vachirerana nemhuri yavo namaiguru wangu avo handachitadzwa chakada ndizopa that decision ndiise mwana kumba kwangu ndakaita disaster and risk management ndakaita disaster and risk reduction. Tiri kutarisa kuti zvinhu zvinogona kukonzera njodzi. Mapictures acho ikumba kwamukoma wangu nefuneral yatakaita. Chokutanga mumwe baba anoramba chitendero. Ndakabvuma postori iyoyo ndoichaita. Vanhu vanga vakandikuta kuconcession ndakatya kuvanyadzisa. Nekwavaibva uye kuti musha wamukoma wangu wakaparara sei ndozvandogona kutaura. Nyangwe zvazvo pari zvino ndine musodzi pamatama. Iwe wane musodzi ndandisingafana kunge ndichitaudzana nemudzimai wangu pane uno nguva. Kana kuti ndipokane nezvese zviri kutaurwa nedare. Nemhaka yekuti kurasikirwa kwavo, kurasikirwa kwangu ndoziso ranga richachengeta iwo neni. Uye zvakarari mukomana ega. Ndobva ndapfuura ndichiti mashoko yenyu tikwana murungorasika padiki titesi nawe iri kutarisa kuti musha mukoma wangu wakaparara mwana wangu haangachemerwe pakadai ndinoda kuti achemerwe pandiri ini decision yenyu haina kuipa nokuti ndimi munotonga musha musha utongwe nevamai musha unotongwa neni asi ndima izogara pasi kana amai kuti ndo zvandafunga izvi vadzimai tafunga kuti tichiita zvakati tichiita zvakati tichiita zvakati zvataakuda panapa nokuti zvinokumbiranwa ivo vanogona here kunopinda muimba iyo ina maini ndizvo zvinotoda dare keizvi dare remusha rokuti nhasi mainge mati ndo danho ratakatora takazotaura navo takati zvakati zvino kana vakanoramba muchitiudzaka kuti vakaramba takaita dare iro singoti pamusoro ipapo mandidzosera palevhuru yekuti ndigare pabenji nditaure nemudzimai wangu asi ndinoda kuti zvijeke kuti kuparara kwemusha ndakamisa kuti waparare waipunzwa nasekudhanya ukaunda vanova vetu Joan Marana dai vari pano vaindikukurira akazokunza akaenda zvechokwadi zviro kwazvo kukunzwa kwavo ikoko kwakasvika kuti ini ndirambwe nemwana wangu munin'ina wangu arambwe nevana vangu achitaura mashoko ekuti baba wangu Sauro takafushira sazvora kuti tese tanga tisina simba ini nemunin'ina wangu mwana wangu uyu ari kurarama ane mhuri yaanayo saka ndagara pano ndiye anotonga musha uyu mukwasha wacho handikuzivi ane 4-5 years ndiye akazokwanisa kukwira kupunza achidzingisa chii saka kubva vabva amaiguru wangu ndakutogara ndakwasana kuseri kuno ndakugara pabhenji ndochitaura matiri kuda hatina nhau mbiri pano nhau yedu imwe chete dziri papepa tine nyaya imwe yokuti vati havana kuziviswa kutora kwamakaita kumocha tateiona kudhara tine imwe nyaya yataurwa papepa iri kutaura kuti hamunai kuchikakumbira kana kuvazivisa kuti taronga zvakadai mumusha muno ndizvo here tichiri ipapo zvakare bakuhedheni vachitaura pane nyaya yakuda namai vachiti akarara akautira aiwa tiri kudai kutanga nekuvazivisa ipapo ndiri kuti changani pekuvazivisa ichokwadi vakatanga kutaura nemunin'ina wangu renji ndakuita sei
hamuna kuenda. yes vakagotakura nemwana wangu ena vakatodaro asi vachibva kumba kwavakanga vagere ndakatotaura ndakatovaudza kuti shoko rangu kuisa mwana kumba kwedu ivo handagona kutaura navo then apo apa takatuma vanhu kuti vanotaura Saka ndo patiri kuda kuti amai kune vanhu vakauya vakataura nemi vanoningira wemuramu nemumwe mwana vanhu vaviri vakatuka nababa nemuzukuru mumwe muzukuru vakauya kuzotaura nawe yekuti ndodarira rokwana baba pano pamusha kuti mwana taakuchemera ndokwamuri kudiwa kuti muchisumuka muyo vakasvika here vanhu ivo Tenda chakana. Naiko ndepasi. Taurisai amai vanhu vanzi. Vakati tauya amai. hamuna munin'ina here kana mukoma maone Ai mwachaziya. ari ngauya kubatsire kutaura Tanga akanzira kutabura amauya. asati tatitaura uruda kufuso tine nhau iri pana pamai yatakushedzerai kuti muuye pano mubatsiranira nevakoma venyu. Nyaya iripo ndeyekuti patatasvika kune vanhu vakauya pamakanga murimi vachikutaurirai vanove ndo vanin'ina vababa vakauya vachikutaura nemi kuti ndodare ratauya rekuti ndodare rarongwa musha munhu rekuti vati panapa yes pamba paita sepaparara vachagara vanhu saka taakuchikukumbirai kuti mwana akuchemerwa pamba pababa anove ndiye kusara pavanhu right zvino ndo yatoda kudzwa kwamuri kuti vanhu havakasvika here pamakanga muri pa vakasvika alright vakati kudii pamusoro yechangano nemakurukucha ese pasvika nawo ndindaminge ndakasimudza ruoko handizive kuti munondibvunidza uye kuti kwanisa kunyatsoibatanidza pandiri kuda kuti ndiedze kujekesa inini panga pambotaurwa nabo pamukuru vangu kuti ndaibatana nemuramu muramu wangu vanhu vauya pamba amai atetenywadoziza zvepasi padenya vauya pamba mamuri kwere ndakanga ndiri titaure zvakaita vasvika vakasvikotaura kuti sababa ndaona kuti mwana regai ndinomuchemera kumhiri atete ndopavakataurawo vachiti inini kumhiri hakuna kundisunungukira nekudawo kwezvikonzero manga madiwo kuti since pamusha pano pababa wake paine dzimba dzakasununguka dzakafanana nekicheni yambuya wake yakachemerwa baba wake ichiripo kwozoti muno mune imba yanzvadzi yake kicheni yataungana tinokwanisa kupinda koti bhedhuru raatete vangu rakanga rakakwa tendi vakati kumira hakuna kundisunukira asi ndanga ndichikumbira kuti ini ndakasununguka kuti ndichemere mwana wangu pano nokuda kwezvikonzero handizive kana ndakasununguka kutaura zvikonzero zvacho zvikonzero zvakanga zviri zvokuti pamugariro wavo atete vachitaura kuzosvika imba yese inzi yaparara mwana atetereka nemasango haasi kukwanisa kugara pamusha mushakabvu amai ava nemwana iyeyu vakanga vachirohwa ndofunga akatanga kurohwa ndiye mushakabvu achidzingwa pamusha achidzingwa nevakoma vana vababa wake
mwana wababa wake mumwe ndiye akauya akarova mwana akamuti Felix, tiri kuda pfuma yababa wedu, iwe ibva pano naamai vako. Ndokuzouya usiku umwe chete wobata amai avo ndokuvarova achitaura mashoko mamwe chete. Atete vakataurira murume wavo anova ndivo baba vakagaraba. Nyaya ikasvikawo kwaSabhuku, hapana hapo chakabuda. Akazouya mwana womuramo wangu agere apa, akarova atete ava nomugwara, vakanorapwa kwaHawadhuku pakembe yemapurisa paNyachuro apa pano paHawadi. Nyaya iyo yakasvika. Vanhu ava havana mangwanani, vanhu ava havasi kunzwanana. Mwana iyeyu kutanga kurara mumba womukurara nhasi afa, panga pasina ukama wanga wakanyatsonaka. Saka atete ndo zvikonzero zvavaiti kuti ndichienda kunopinda mba imomo, mwoyo wangu hauna kutambanuka. Dai mandidzosera zvangu pano ndipo pamusha pedu tese, baba nesu tese patakanga takaungana. Maita zvakanaka. Ndakateerera Steve. Vana vatiri kuzvara zvavanoita. Ndakanyatsoteerera kuti baba naamai avo vane pavakatadzira nei. Hapana. Hapana. Vana ndozvinoita vana izvo. Nawe kuzokurovana nemugwara, nawe kuzodii, aiwa hatisi kuitaura. Ava vaenda kunonegotiata kuti vataure nemi, vakaona zvakawaomera. Saka zvazodarozvo vadzokera. Shoko rakazodzoka rakasvika kwamuri baba Murehwa Nzombe, rakasvika ndokudzi kudii. Shoko rakataurika nderekuti takurai bhodhi yekuno, mota yambotakurai ngaive kuno, yakerekwa yakadzokera. Ndikati inini vachisumuka kubva kwavakanga vari takatotaurirana, ndakakuudza rakadzoka richiti, isisu hatikwanise kuuya, handigone kutongana atezva nekugara kwaito sedare ravo. Ndinovakudza vana Gurundoro vakataura kuti havakwanisi kuuya. Vanhu vaenda kunonegotiata vane nyina wenyu anove mudiki kwamuri Gurundoro, auya nemazwi adzoka kwamuri, mazoona kuti mazwi adzoka nawo haasi kukuitirai zvakanaka. Ndaona kwazvo kuti magwadamani nesuti basa ndo zvakanga zvakudai mimanje. Munhu mukuru mumba munoda amai, mainge machienda ndimi manje mosikogwadama kugodya. Hapana chinhu chakanaka pane kuzvireedza. Nyaya diki diki inozosvika mukukura, hatiti muri kubata. Saka ipapo ndo pari kutiomera, sei musina kuzoita zvakadaro. Ndo zvamaifanira kunge mazoita, nokuti mumba umu amai havamo, Pungwe amai vasivo. Here muda kuviga pasina amai. Dare irepedzwa nemi Murehwa. Iye mega ndimaenda mumba umu vazorara musina amai. Mushanje wenyu murume wavo akaparara mukoma wenyu, imi mune mvumo yokuti ndimunotonga mushanje wenyu. Mwana wenyu munomuchemera pamuri kuda kuti muchemere. Asi zivai kuti aya makumbo kaya ndimi musoro, makumbo haadi kushaya kana tasvika pabasa ravo. Inge ndii munochiti kana tasvika kunoti bhodhi yakunopinda mumarinda, munoti amai vemunhu uyai muone musha womwana. Zvese izvozvozvo kana imarara musina amai,
maiti zvaizoitwa nani mangwana. Dzese dzedzimba idzi kuti dzakaparara, dzese nhau dzokuti imba dzakaparara nezvakaitika hatisisodarira tinaro munhu. Nhasi imi ndimainge muchinditaurira nhasi kuti Changamire, ndakazoona idi kuti zvataurwa navanikani hazvina kuti gutsa. Ndakazoenda idini, dai makarambirwa murimi, nhasi tichiti aiwaka. Maakuda kutonga musha kai. Hatiti? Ivava taitwa kuti vakuda kutonga musha, ava ndo varidzi vomusha. Dare ratongwa nababa ratongwa. Zvino hamuna kai. Simboti zviri kunzwika dzinonzwa hadziremi, asi kuti chiitiko chakadaro taita mapura akawanda kudaro unoona kurasika njira. Ndakasvika ipapo uti zvinhu zvinenge zvakuremera. Sabu vari kurei? Ehe. Ndimi kuwanikwa mune dzibhosva futi dzakakura kudaro. Kana tasvika pamatare akadai ndo enyu mati. Chitarisai ba. Vari kutaura kuti unogona kurashika, asi kurashika nzeri kwokupenga. Kwaida mubatsiri anove sabu ende muri vanhu vamwe chete ndougama. Ndima ifana kugamana novo. Kwaida kuenda high power delegation. Hatiti? Inosanganisa sabu nana mureva wese ana manomano varipa. Vanhu vakuru kana ana atezvara vari kuvaizviona. Hakuna kusere kuti nana atezvara vari kachotokawo. Atezvara varipo. Varipo para? Tinorombo vazukuru vangu vadiva vanotadza tadza abe bukanewo mashoko makurukuta kunyange zvikanzi zvinhu zvaoma sei, kunyange mama nemakore musina communication, asi dambudziko rerufu rinobatanidza vanhu vasingawirirani, vanofanira kubatana. Uyezve nyange muri baba mai vanototsvagwa nyange zvakaoma sei. Saka shoko rataurwa namambo kuti maifanira kuenda unotaura nemhuri yenyu, zvakakosha kuti munotaura nemudzimai wenyu. Nikadai nyaya isina kusvikapo, ende pamwe pari kuzondiremera ndepekuti saka pakatozosvika iri pakutoviga. Kupedzisira takabatana tapiwa instruction naivo headman kuti itai mugove mbatya, asi takasvira pokuwa mbatya ipapo vakabva vandooneka vakaenda. Ava vanhu vabva varara komusha ukuyekwe pasiri pamba vakazondibata ini vachitaura ivo kuti tine rufu kuno kwatatauya kunhamo. I think taitaura namanyika. Manyika ari pandaitaura uya iwe michenda zvenyama iyi takuda manyika achigara naamai avo. Ava ndo vatezvaravako manje chigoneka nesuti togara ava vaunogara pasi machita amanyika nawo yanga ichitaurwa mama akateerera. Takateerera ndimakabva nemuzukuru wenyu kuchumbu makamusiya moja dare rese taritaura. Zvino pane dare ratachitaura uya kwakaita vakanga vatumwa nakwasha vanokwasha zvakadaro munin'ina kuzotaura nemi kuzotaura naamai. Makanga muripo padare iri? Hongu takange tiripo. Kwidza izvo vanhu vadaunzwa Takange tiripo. makanga muripo. Saka ndopamakati ndopanga vachitaura kureva kuti vaipira kuna vadzimai vavo. Vadzimai vapirwa nawidzi vakapirawo imimika sana atezvani sana ababa kuti ndo nhau iri pano
imakaiona sei? Ichokwadi mambo pamusoro ndakaona sekuti pakarema karemero kapakaita vanhu vahanzvadzi vangu vakati handina kusununguka kuti inini ndiwanike kunopinda mumusha memukadzi mumwe. Ipapo baba patomera. Alright, isusu tiri kutaura kuti musha waparara vadza dzine havachagara hatiti kunzwa vazukuru venyu vakamira sei? Iye afa uyo haana vaningira kana ukoma? Haana, akaberekwa vari vatatu, ana sisi vake vaviri. Naiye. Saka haana kubvira avapo paanodzi pake, haana. Alright. Saka isi kuti rufu rwauya baba womusha ndo varonga kuti mwana uyu ndiri kumuchemera pamba pako. Dai murimi madaro muri baba wokwenyu maida kupikiswa here kana maiteedzera dare? Ichokwada ndaipikisa asi ndaingotora mukana waamai kuti vari kutenderana nazvo here tiri kubvumirana. Muona kuti mawira. Saka imimi kuona kwenyu paida mashoko akadzama ekutaura munhu akagonja ndo zvamaita zvaigona kufamba. Kuda kuti vanhu vakauya havana kukutsaine matauriro amakaita, vakakutaura mazwi ekutumwa kwawaita tiri kuda zvakati tiri kuda zvakati, havana kuita zvine mutsigo zvokuratidza kuti taakuchikumbira panapa hapana kumira musha. Ichokwadi. Ndo zvamaa makatarisira? Ichokwadi. Okay. Taurai. Pakauya bambiki vangu ngatishezikaendeamunanza ziyasi atawaendedare kuti mwana tamisa asi takauya naye pano azviite saka tangopfuuri atakuudza kuti tiye tikuzivise indari kundipindura ndakati pano pana imba yambuya baba vake pano pane kicheni yanzva ziyai aidaro ndiyati ndini kana ishengwechi ndatenga matendi anongwana nokupinda pakapindura mwana akapindura akanga ana bambiki hamutongoite mukadzi tonga hamba kutaura nezvake ende futi kana vakaenda amabasa munosara muchiviga uye handi anonzi chii ende kana vakatokubuda izvi ndavaite sei kurara kwatikaita kushinga taifanira kuti tikatobuda manheba vamwe vakangoti atierarei pamwe achauya akataura mazwi asina kunaka ndavaende zvavo. Aiwa apa zvinoreva heya kana imi makapindura ndopandikutaura kana imi makapindura zvemumwoyo but zvamakapindura imimi zvaida vanhu vanokwanisa kutaura nevanhu pachikoro nokuti panana ati zvakanaka. Saka amanyika mambo zvarakaita dare ipapo razosvikira pakuti ndiri kutaurwa naatete wenyu kuti mainge makaenda neusiku makazofuma kuseni muchienda zvakakukumbura here? Munoti makabatiswa zvakanaka here kana kuti makakanganiswa chii chakaitika nyatsotaura dare sunungukai mutaure zvese pamusoro imambo inini pakandibata ndepekuti tapedza kutaura nevanga vatumwa kwakazouya mwana uyewo kurova ava uye ambotaura kunzi akarova nemugwara uye akauya akasvikoti muri kuitei pano kune rufu kumhiro ndopaakagamiwa nevanina vangu akati isusu takagarira rufu remuzukuru isi tiri kuchema unouya uchitukirira pano ko isusu tapara mhosva iyi
ipapapo ndopakaratidza mukuwasha wangu kuti ndakabatikana. Nechiitiko chakafanana naichocho. Right. pamusoro wesinoti mwana ari kutaurwa akauya haana kuziva kuti pamberi kwaendwa angabvoonekwawo. Mwana ari kutaurwa akauya haasiri akarova mai guru kutaura kwatiri kuita mwana uyu ari kuchishawasha kubasa haana kutowana mukana wekuti auye kuzochema munina wake Kumwana akanga asipo akauya ndikupedza kutaura simoti Noazi akauya ndiani? nekuti vakangoti ndiva vai Orayo, ndi Max. Akauya Max ndiani? Mwana wenyu. munina wangu Mwana womunikina wenyu. Mwana. Ndozvidarira kutaura iroro kuti nhau yenyu yakanokanganiswa. Tarisai muna atezvara vanga vachityika kutaura vakutaura. Vakatadzirwa. Vakasvika mukutuko. Mwana uyu wenyinya kutuka uyu atezvara. Iyeyu atokuparira mhosva. Ndosaka atezvara vapa. Toda kuti tijekese tiyana. Hatiti toda kujekesa toyana. Munhu kana achinge aparara saizvo zvasvika zvinoitwa mabasa anoitwa pamunhu pachada nyaradzo pachada chii hatiti vanhu ngavafambidzane hatiti muri kuzoona ndo zvatiri kuda nhau iripo murevo musati manditambanijira sinokumbira nokuti ka ndikatsikirirwa ndine kakudzamirwa kekuti musha womukomo wangu dai wanga wakamira zvawanga uri mwana wayo aimbonetseka patime pakakura imba iyi yakapazwa mwana wangu ye mukomana akupasa saka ndachitotarisirwa ndiye baba wangu ndiye mukoma wangu ndiye achandiviga agova ndiye mukomana mumwe chete seku dai mandibatisisa mazwi munhu akapaza mukuwasha wangu wandiri kutaura kuti handizivi anonzi Simba ndakamuziva paukuendesa mwana wangu chete ikoko ndataura namai guru wangu rese iro tinaro saka tiri kuti ipapapo ngatizive kuti mwana iyo ndinaye ane munin'ina wake ndichazomira ndakadii dare ubva randijekesera kuti ivavo vana akawana dambudziko ndichaita sei saka ndinoda kuti dare ritonge richizwa kuti patasvika ipapo murewa gekuno taakuzokupfugamisa imesapa batsiranai hama yenyu zombe patiri kusvika padikidiki hatiti nhau iri padikidiki nhau iri kwapa padhiri kuti imimi pamukatumira vanhu vanotaura naamai avo kwavakanga vari agara yenyu pamuchigarai pabhenji maisa mwana wenyu imimi hamuna kuzodzorerawo kunotsvetera kana adzimai avo kuti muzobatirana rufu muri pamwe chete kwanga kune mwana kuye ndo zvamaifanira kuita zvokutaurwa vanhu vakamboenda ndakutaura murewa adiki ndi makatumwa nomukoma kuti vakomana chiendai munonegoshieta kumira makaona kwakaoma makauya here makasikotaura mukoma kuti zviri kumiro tironge tiende vanhu vechikuru nokuti ndiri kuona havasi kukwanisa kuti asvike makabatsirana here nomukoma kuti ndo mamiri apakaita pamusoro nemwana nosvika nemuzukuru apinda mumba memwana atapinda mumba memwe taura izvingotaura takati papa achipira mukoma tapinda mumba mwe anatezvara vakapinda madzimai vakapinda okumiri orit ndobva ndataura nyaya yemukomana chauya nemwana akumba kwemukoma anova ndiye kusara pavanhu muchengeti wemhuri vana atezvana taona kuti tichemere mwana wedu panze dzimba dziripo hazvinoti tinofunga ndakasvika ipapo vakandiudza kuti matora mwana kuchipatara ko angari amai ndiani inini ndiri
ndoshandira kuconcession ndakakunda kuti ndiende kuchipatara asi ndichienda kuchipatara sezvo yanga iri holiday tikazi vanhu vacho vanoshanda ikupo havako ndine mumwe akazondibatsira akakwanisa kuchedzawo kumabharani eko ava ndobva vazondifonerawo kuchipatara ndibva ndati imi chuya ipavhari tisangane ipapo vakauya zvichokwadi tikataurirana vakati isi hatisina mari yekudzokera kuZuma kana tasiya mumochari ndakabudisa mari yangu ndakavapa ndobva ndataura natezvaro aiwa mangwana tisitaziva chitiko chaitika manai tosangana kopi kuchipatara toita kuti mwana aende kumusha tikasvika ipapo then varamba kuti isi hatiende kumhiri tochemera mwana panapa tikadzokera zvisva kune mukoma tikati kumhiri varamba kuti havakwanisi kuya kuma mwana ngaachemere pachivakwa chavabwana nepicture yakuona kuti chinhu chikuda kudona mangwana chikadona chinhu ichi vanhu vari mumba muye pangaiswa 10 pane pakadaiso panouya muyezo vanogona navo maisvitsa kuna mukoma takuda mureva maa makatenda makatenda ndarese makatenda ipeito patasvika pamusoro wesimoti pamusoro inendoro nyaya takainzwa simboti ndofunga pafoni ndakataura nemindini tikati isisu nyaya yacho ndikada kuti enzanise nevanhu pakadai hapana kunaka netakuramwizana mwana achitunaka ndakati mwana wangu ihasha dzinotuma kuzoita murandu mangwana zvanga zvine mukomana pamusuwa tikazoita dare tabva kumiri tauda kuzodare inova tikatumawa simboti pavakanga vakaungana vasvika vakataura tikati zvatataura panapa nendoda kuti isisi takanganisa tititaure zvafanira kuti tiiti mwana achemerwa mai vasimo motuudza zvokuita ndopakachadya mombe 3 $100 ati ko kana zvadaiso tazvinzwa asi tirerutsireiwo ndopakana akanga ari pakati tirerutsireiwo ndopakazobuda mombe imwe chete $100 funga zvimwe zvanga zvabva kwamurehemeta ipapo ndipoti isisu simboti pakakanganiswa pokuti mwana akachemerwa atizoranitikudii uyezve pamwe pacho mukaona kuti pakaoma ndopanotsvagwa sahwira ndopanotsvagwa sabhuku panga pachitaurwa paya kuti taomerwa pakangopindurwa minduro nanaamai avo ndopaifanira kutenge patsvagwa vanhu vanonyengetedza amai vapi nawina naatezvara nhau yedu yodzokera mumviri ipapo simboti nyaya takati naizvo kuti tizomira ndipo makazonzwa kana manga mukataira foni pakazoita mheremhere hapana kuzoparwa zvakanaka asi ndoti gwara ratangatina kuti tititaure kuti toita sei zvatakaita zvitakanganisa ndakati nyaya ngaichiuya kudare ndoko yopedza asi vigaiti vigaimo saka amai vakazovepo pakavigwa handizvo saka zvatakati nyaya yakuya kudare nhasimuka hatitizvo zvakare pamusoro wemureu ndofunga pane tsuru inotizo mangachenenoparaparenhema zvamunoona tine vana vatenge takamutinavo mumisha vana kufanana kune mumwe anoasimudza mwiri zvokuti vamwe munotoshadzirwa apindwa nei saka ndofungana ndakatarisirawo sekutaura kwamaita kuti kungokumbira ururegerero chinhu chakangonaka no nhau iripo mureu musara pavana vanhu vehama imi mwana wangu mwana uyu tiri kuona kuti pabata-bata anaate zvaro maifanira kubvisa $5 ekuti takakanganisa badza iri saya
takakanganisa nendoro zvatakaita nepasiripo zvinogona kuitika. Vana vatinavo mari zvavanoparira mhaka tumbo twakaito tinoparira mhaka zvinova zvisingaitiwe nababa iye vanenge vati ngazviitwe chete. Aiwa takakanganisa nendoro gurundoro Ushidzire kudaro. Mhuri yenyu yabvuma kuti yakatadza. Danho ravakatora vaiti tiri kugona, asi vazozviona kuti takatadza. Ndo varidzi vomusha, ndo vanotonga musha. Mwana womukoma waati anochemerwa pamba pamba rudo rwakaita. Havana kuzoriteedzera dare racho zvaro kuti raifanira kunge richifamba rakati parakanopoira. Ndo baba wauya, ndo baba kuti vakoma musha haudi izvozvo, endei tinogwadama pamberi pana ana baba. Ndokwaari anati nhau itaurwe, pamwe nhau yanga isikasviki kumuka atiti, asi vagonja vabvuma musha yavo. Zvava kwamuri kuti munoti kudii? Ini chandingataure sezvo nyaya iyi takange tapira kwamuri imimi mama. Nhau yauya mudare nhasi, takati nhau ngaiuye mudare, iri moga mudare ndiyo iri kutsviriridza iyi. Iri kutsviriridza nhau, takuda kuchinzwa inini nepatiri kuona. Nhau hombe yatiri kuona apa inyaya yekuti varara vasimo mumbama atiti imhosva iyo. Toro imi makabatwa nakavakiro vetumbwa atiti. Saka tinoda kunzwaka kwamuri kuti munoti kudii kona iyi gurundoro. Ndivakatadzirwa vagonja vabvuma mhosva. Chokwadi sematsananguriro avaita mukuwasha takuyanana takange tati mombe nhatu zvikazonzi tiri kukumbira ndokubva tadzoka pamombe 2 ne$100. Saka ipapo ndopakazonoita zhowezhowo. Shoko ndobva rauya richiti vemutemo vari kuti vigai nyaya iuye kudaro. Vadzokera kumashure baba. Nhau yatiri kuona panapa, nhau yokutora kumochari. Aiwa iyo taiburitsa iyo mureva. Mwana auya pamusha. Nhau yabatana. Inhau yokuti vakauya kuzotaura nemi kuti muchiuya kwaakuvigirwawo kunouye kwazorara kusirama. Ndo mhosva yatinayo. Nemhosva yokubatwa kwamakaitwawo nemi nouya akaparawo. Uye ati akufanira iwo mhosva. Hatikati ana atezvara nokuti atezvara makatukwa. Aiwa imhosva. Vana vedu vatinobereka vari kuzviita. Wakatarisa mwana yari kutuka ndiye wakare mundingira zvakare kana mukoma womufi. Vazukuru venyu vari kubarira zvokutoti vari kuparira ana baba vazukuru venyu. Ivava vazukuru venyu. Masoko. Saka iti kuti munoti kudii? Inini chandinotaura ndechekuti vabvuma mhosva muripo wacho tikuda mombe imwe chete ne$100. Alright. Izo tazvinzwa. Vanzwa muri kuridzwa mureva. Hatikuzvinzwa. Muri kuridzwa. Tazvinzwa. Isusu taakuti pa$100
isi takuti ngadzive mbudzi mbiri. Baba muzukuru wenyu akutadzirai akonzera kuti ana baba vachindoripa, saka isusu ndo patiri kuti iye mwana ababa mupewo mbudzi mbiri pachiitiko chakaiteka pfungwa dzenyu dzidzikana. Ndizvo amai, murume wenyu iye zvino izvi munofanira kuona kuti pana kurunga yavo. Ndizvo ndiani zvi amuroora pana baba ameno zvava kwamuri kuti takuuya pamuri musina kurara mumba umo. Amai vemunhu idzi mbudzi dziri kuendawo kuna hazvadzi venyu avo, saka isi takuti imi musina kurara pamombe munotiwo kudii? Amai nhau iripo munomu hamusi kutaurwa nezvakaitika kumashure. Ndizvo ndiri kuona makapfeka machira machena kuratidza kuti munonamata. Musachene kunze mukati makasviba. Munhu akagonja akakumbira riregerero kuti ndakatadza bvuma, abvisa bvuma murandu yabviswa iyi, ndakatadza. Mumwe munhu aiti aiwa ndosaka taripira kwamuri. Amai handisi kunzwa ndimutaurira vangopira kwamuri kuti zvava kwamuri mimi mambo. Aiwa tinoda kufambidzana ka hatiri mukuona chipa tinoda kufambidzana nokuti godo riri pamwe papo. Izvozvi zvaari papa kupedza ushunguwo pamberi pamambo. Munoziva kuti amaya inini handisati ndavasiva. Takazonzwa nefoni zvichidzi panhu pavanogara amai ivavo vagere padhuze vanotochera mvura pamba pamambo. Ndakati vanochera mvura pamba pamambo paona zvakati ndo kwavagere penyiko. Ndopataziva kuti shuwa vagari kuri nei vanogara pasabwe padzimba dzamba kudika wangu wamasa ndopavari kugara amai. Musha vana ava vemurehwa vazukuru vedu, ndosaka muri kuona panapa inini handina zvokuti vazukuru vangu ndinovarera. Vakatadza hatiti ndizvo vakatadza ende kutadza kwavo vakupfuma. Saka ini murehwa handigoni kuwedza kana kuti ndidzikisa. Chandakuna kudzikisa pambudzi mbiri ndopandati mbudzi mbiri iyi mombe motoibvisa. Motoibvisa mombe takuti mombe nembudzi mbiri mbatya hadzina kugoverwa. Ndizvo tezvara mopedza basa pavazukuru venyu. Kumbedzera amai ndiri amai hatitizvo mbatya dzoparata hatidi zhozho murehwa ndizvozvo hatidi zhozho nhau taipedza mune zvakanaka. Vanhu vetumbwa takavaona kuti vapinda futi yakutora rimwe daro revanhu vasunga takuisa kuvanhu vomutemo. Now yapinda mudara hatidi zhozho patikagadzikoyo zvakanaka hatiti zvatuda zviripwai murehwa zvaakwamuri kuti zvinowanika sei, zvingaitisa rini, tonzwa kwamuri. Aiwa, ndazvinzwa chingoti.
tautorangana nawakomana tonzwa kuti zvipi zvatinenge tazowanawo zvakati tawana zvoda ndizvo kuti yanani wachamuranda kwese tinozviziva.